Unari kutanga kutibata hamuna kurasikirwa, unari kutanga kutibata hamuna kurasikirwa. Chirongwa ndechesungura mudariro. Muri kufamba na DJ Tinoz muchirongwa. Chirongwa chedu chatanga nenguva dza 9 o'clock. Nguva pari zvino dzapana 5 minutes past 9. Muri kufamba na DJ Tinoz muchirongwa. Ambokanda kusimudzirai pana pakanobva iko kuna Pinjisi. Tatenda Pinjisi. Hanzi mweya waneta. Chirongwa chinotwa musi wechitatu chega chega, musi wechitatu chega chega nenguva dza 9. Sungura mudariro. Muchifamba na DJ Tinoz. Ndauya ndakachaja mabhatiri ese. Ndauya nefull kit. Kunongwa akagarira chirongwa, kunongwa akagarira chirongwa. Aiwa, chirongwa chasvika, chirongwa chauya. Tomboita yado chivhiringidzwa nemagetsi kando ari kuti vhiringidza. Apinza sungura yegospel panapa. Ndisingakanganisi kambaka ndeke muna 2015 kana ndisingakanganisi 2015 or 2016. Achema chema panapa. Ukayambuka bota wose vanondiziva vanoti Pinjisi tate unorova ngoma. Asika hapana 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 chine kunduzo. Asika hapana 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 chine kunduzo. Saka tongoti muzita ra baba ndere mwana komana ndere mweya muchene sheti tungamirire. Tongoti muzita ra baba ndere mwana komana ndere mweya muchene sheti tungamirire. Dai mweya muchene wapindira, dai mweya muchene wapindira. Vaimbi wawanawo cheuwiri, vaimbi vazarurirwa wawanawo cheuwiri pabasa ravo. Hanzi mweya wangu waneta nekushanda. Chishanda kufadza nyama, kushanda kufadza nyama yevazhinji, asi chabuda hapana. Mafans, uri kupi? Maita sei? Ndaiona nherera iyo baba yachema iri kudarara muwedenga muibatsire. Amen. Nherera iyo baba yachema iri kudarara muwedenga muibatsire. Nesiri wei kwadama iri kungona mata wedenga muione. Nesiri kazi iyo baba kwadama iri kungona mata wedenga muione. Ipapo. Unokuwara iwe. Saka mwari baba ishe simuzayo mweya waneta. Marutanga utibata hamuna kurasikirwa. Chirongwa chiri kuenderera mberi kusvika tandobata nguva dza 10 o'clock.
pasina nguva yazongorovera sungura yewaimbiwa musingazivi kana kuti wamunoziva, tichiwaradzana pamwe nekutandadzana zvedu. Takusimudzirai panapa saundi, chindo anozvidaidzawo achiti yesaundi, and the new stars of sungura. Wese kwandinofamba, wese kwandinoshanda, pamba pandinorocha, tungamira ise. Munamato mukuru kubva kuna saundi. Kundichengeta ambuya nyakundirayira vanoda ndifareo. Amai nyakundibereka, baba nyakundichengeta, ambuya nyakundirayira vanoda ndifareo. Ndosho yangu yekutanga yemusewe warume kune ngwasati wambonzwa chirongwa ichi. Ichokwadi chatanga nhasi chirongwa ichi. Sungura mudariro chikurowera emusewe. Chimbo chekuti every week muchange muchichinzwa muswe chitatu chega muswe Wednesday. Shungu yedu ndeye kutandadzana pamwe nekuwaraidzana pamwe nekuti munge muchiziva waimbi wakasiyana siyana. Hanzi neumwe music inobvisa stress, ichokwadi ichocho. Kana wangu ine stress yako huya pano nhasi. Ndakakugadzirirai, ndakakurongerai panapa. Vanosarudza music yedu panapa, wandisarudzira music yawandipa panapa. Ya iwe ita kunanzva yega. Kutambisa tumakumbo aya nhasi munonzwa nekutambisa tumakumbo. Muchadzima ramasimuka.
vanofamba nesi muzvirongwa zvetinomborowa panapa vane chiwimbo nechokwadi chekuti nziyo dzimwe dzake makadzinzwa munotodziziva, munodziridza chaizvo panapa mumaoverdrive. Aripo paYouTube, aripo paFacebook. Pane kamboka ndakumbirwa panapa na mukoma wangu Alex Mbaiwa kuti iwaridziro panapa kanonziko hanzi nzira yehupenyu kubva kuna Alex Mbaiwa akohomedza chaizvo. Dai mandiridzirawo kambo kangu ikakako. Dai ndoona ndingakapfekere papi pandoona ndingakapfekerere panopera kanaka. Tiripo pano kusvika zvanaka, kusvika 1 hour yakwana. Tichirowa bedzi musewe, tichirowa sungura. Ane 19 minutes tatanga chirongwa ita ane 19 minutes 45 seconds. Zvaita moyo ndizvo anonzi sound personally. Inzwa Simofu anonzi fatso rasta kumusere. Kupopota kwemagitare ari kuita kupopota baba. Anonzi sound iyeye ane zita rake rechirungu. Woti hanzi vanhu havana zvipo pakadai unonyepa iwe. Zvipo zvekufadza vanhu. Dana mutare muriseko nhasi, muriseko muzuva ranhasi. Ndikusimudzirei panapa.
mukoma wangu wapinda, wangu wachema chema chaizvo kuti aiwa kani ndimbondirowerayo kangu aka. Ndakasimudza kubva kuna Alex Mbaiwa. Kachinziko nzira yeupenyu. Unosangana nezvinotapira nezvinovava, unosangana nezvinofadza nezvinokumbura. Ima mukurarama umu unoda ushingitete ukamira semudzimai, zvose zvinoita. Ima mumabasa umu unoda ushingitete ukamira. Koma wangu Chris Chireka panapo wabva warequestawo kawo panapa mata kawo ndichakakanda pamberi papapo. Kutanga ndakurowera orchestra kwazvose dhendozo ndozomupinza mumashure maorchestra kwazvose papapo. Anondibata kamboika, anondibata kamboika kaka. Upenyu hausifeya dzimwe nguva kaisi. Hama dzinodiwa upenyu hausifeya zvachose. Hama neshamwari dzakaparadzana nekuda kweupenyu. Shamwari iri kuenda kunana America, iwo uri kusara uri kuZimbabwe. Hama iri kuenda kunana Botswana, iwo uri kusara uri kuZimbabwe. Matoparadzaniswa nekuda kweupenyu. Upenyu hausifeya. Ngowa kwazvo hapana anokumiririra upenyu hwako. Nziyo dzakawanda dzimwe dzaakandipa panapa murume yeyu. Dzimwe dzandotombopota ndichidziridza kuno vanofamba edu nezvirongwa zvedu. Zvizhinji chazvo zvirongwa zviri kumashure kuzvatakaita zvatakafamba naye murume yeyu. Kunana mberengwa uko muriseko kunana mberengwa uko. Kana zvishawa negweru kurisei zvako kurisei. Masaisai edu ari kusvika zvakanaka ere ikoko. Chiwimbo chekuti nemumvura tiri kubata mudhamu, tiri kubata pese tiripo. Hapana pairi kusiya, tinotenda Radio 5. Nana kwekwe kurisei zvako kurisei muzuva ranhasi musi wechitatu.
yemaoko marikombererei mabasa edu yemaoko isakombererei mabasa edu kwatinoshanda kana iri yekurarama iyo inange mutange kana iri yechikorokosi. Handichata kutochemera ndechekuti Mwari wakomborere mabasa edu emaoko, wakomborere mumabasa medu matinoshanda, ichiburikidza neupenyu. Upenyu ndo unokonzera kuti uende undoshande kuti zvizonzi upenyu. Saka tiri kutochema kuti mutange maropafadza zvatinobata kuti pazodaidzwe kunzi upenyu. Malemba Zimbada Magufis Mtuakazi Rainbow Tigers nana bulawa yoko kurisei yako kurisei kwana ndutu ziyatunga nana number 1 uko kurisei kunana Njube kurisei Makokoba nana Ntumbane kurisei yako kurisei vanogara padhuze nepa White City Stadium apo. Parisei number 1 number 6 kurisei marikombererei mabasa edu yemaoko marikombererei mabasa edu yemaoko isakombererei mabasa edu kwatinoshanda isakombererei mabasa edu. Idzoka kunana Harare uko kurisei tinotenda TV, tinotenda Radio 5 zviri kubatika here atipe kundutso tiwane cheuviri atipe kundutso tiwane cheuviri atipe kundutso. kana usati waibata iwe uchingomhanya betsi pa YouTube channel ungondosecha tinotenda TV unotoswera wakutotapirirwa netinotenda Radio 5 ipapo, utongomhanya futi pa Facebook utongosecha iwe tinotenda Radio 5 unenge wakutotapirirwa iwewe Chitungwiza tinotenda Radio 5 internet radio uchifamba na DJ Tinoz. Every Wednesday nenguva dza 9 kundobata nguva dza 10 mune muchirowerwa musewe wega sungura mudariro. Saturday neSunday nemakurowerwa ma-interviews. Taisomborowa ma-Sunday ega taakurowa nema-Saturday. Monday to Friday mune muri kurowerwa imimi ma-overdrive anenge achitanga nenguva dza 5 kundobata nguva dza 6 manheru. Tifamba na DJ Tinoz. Muchida kutaura nemushamarari wenyu namba dzinoti idzo +27623732521. Mobata DJ Tinoz zvenyu zvoenda kumberi zvoenda kuseri sekuseri. Nakirwa nengoma zvekutadza kuziva zvauri kuita.
Tine 31 minutes 55 seconds tatanga chirongwa. Simudzire panapa. Opinde takanyodza gumbo. Haha. Tongotanga wakanyudza gumbo. Tengi. Udaidzira Frango panapa Frango Slomo Dhaka. Choso sanga Shimbanga mbanga Wakwa murewa Famba Coconut coco Eh coconut coco Eh coconut coco Eh coconut Takatangira pakati nekuda kuti kakareba ayo atidi kunyeperana kanohira vamwe nguwa. Pole Iyo Harare tumutare uri kurowa bedzi kasati kapera. Pole Crispel Kamtayani Kiboti Anzi gura jena. Ndakurowa kekumbopedza pashow yatiri panguva ino yetimbomwira mvura yedu tichidzoka tichienderera mberi kundobata nguva dza 10 o'clock. Ne 35 minutes 15 seconds tatanga chirongwa. Saka ngano chirongwa chichidu chiri kuita 1 hour. Ndakusimudzirai muchinda ndakusimudzirai panapa anonzi Chris Chireka. Achimba iye ne Harare Boys Orchestra. Ambo kacho anonzi nguwa ndiyo iyi. Ona Chris Chireka. Munenge makawimbisana zvinofanirwa kuzoitika, nguva yacho inofanirwa kuzosvika yezve munenge makawimbisana. Gadziriro dzacho dzakaitwa kare, nguva yacho ndiyo ngatiite zvinobuda chimwe changu. Ihombe nyaya ihombe.
zvakaitwa kare nguva yacho ndiyo ikatiite zvinobuda chimwe chenguve. Vakomana vanetsawo chaizvo vari paharara apo, vanetsa kuti zvekutamba. Nechishuwiro chekumbosangana naye muchinda feya nechimbo choti Mwari wachazadzisawo, Mwari wanozviita netumwe mazuva mosangana. Mwachangotibata hamuna nyanyorasikirwa yenyu, asi makuda kundoenda muchindorasikirwa nekuti patatangira matorasika matosara. Chirongwa chemuri kunzwa ndechemusewe chinonzi icho sungura mudariro, chinoitwa musi wechitatu wega kutanga nenguva dza9 kundobata nguva dza10, uchifamba na DJ Tinoz. Donzo neshuwiro kuri kuwaraidzana, pamwe nekutandadzana. Pamwe chete nekuti muziwo waimbi iwawa vamwe wacho vanenge vachangopindawo mune zvemumanzi, vanenge vasati vakuzikanwa, mune musati makuwaziwa. Saka tikaridza nziyo dzavo saizvozvizvi mune makutoziva kuti aizve kuna Chris Chireka. Vanenge vauda kutomhanya maYouTube, vanenge vakutomhanya vakutondosecha. Dzirimo nziyo imomo, dzirimo nziyo dzavo dzakati wandei. Vanofamba hawo nesu muzvirongwa zvedu nechiwimbo neshuwiro chekunyasoziva kuti aiwa muchatisapota kusvika zvanaka. Kune waimbi watinenge tichikunzirai wanyowa ndine chiwimbo chaicho chekunyasoziva kuti muchavasapotawo, muchamhanya maYouTube channel mavo, mumafacebook mavo, muchingondofollowa, muchingondosubscribewo, pamwe nekushare nekulike zvinenge zviripo. Chiwimbo chekunyasoziva kuti hamundirasisa, hamundisi pachena, kuti zvatiri kuita izvi tiri kuitira imi, tiri kuitirawo iwo waimbi ava vawanewo cheuwiri pabasa rawo. Kunowanikwa pamwe zvinombooma sechinhu chakanaka kuti mugare murudo chete. Kushakwa kunowanikwa pamwe zvinombooma sechinhu chakanaka kuti mugare murudo chete. Kunowanikwa pamwe zvinombooma sechinhu chakakosha kuti mugare murudo chete. Unotanga mawirirana Chandinoda kukumbirisa ndechekuti mumhanye paTinotenda TV muende mundosubscribe. Zvirambe tichiita izvi, endai mundosubscribe. Mobva malaika mokomenda moshare zviripo paTinotenda TV.
Momanya pa YouTube, pa Facebook, momanya pa Facebook pakanzi Tinotenda Radio 5. Musakangana kufollowa, musakangana kukomenda, kushare nekulike zviri papapo. My love nema likes. Unangwa chida namba dzemushamarara dzinotidzo +27623732521. Chadzokora zvakare namba idzodzo dzinotidzo +27623732521. Inamba dza DJ Tinoz pa Tinotenda Radio 5. Moabata zvenyu zvoenda kumberi zvoenda kuseri. Tinoadvertisa chero zvamune muda kuti tikuadvertisirei. Nechimbo chekuti matapirirwa neshow yedu yekutanga nefirst show yedu. Tiri kupinda mune imwe show yechipiri manje izvozvizvi manje. Tichango timwire mvura tichipinda mushop tichimbotengesa.